chabvunduka munyika yeZimbabwe zvinonzi more problems for Emmerson Damzo Mnangagwa. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi as prices are increasing, mukatarisa kutanga kumafuta chaiwo, makwiriro aita mafuta munyika yeZimbabwe edzimotokari ari kutoshamisa kana muri muno muSouthern Africa yese. Panguva ine kuonekwa kunzi pane zvarongwa munyika yeZimbabwe kutanga mwedzi waTrubhina waApril, kuri kuonekwa kunzi pane nationwide strikes ari kuda kuitiwa nokuda kwekuti kuri kuonekwa kunzi zvigaranda zvacho zvinoonekwa kunzi zviri kurana nyika, vane mari yakanyanyisa afflaunting panguva ino havasi kuda kuwedzerawo mari kune civil servants. Don't go subscribe or like on the bell icon. BBC inobuda nyora chiti more problems for ED notice. Nurses across the country to embark on nationwide strikes starting from 15 April 2026 to 17 April 2026 as they push for decent salaries and better working conditions. Ndo nawo iripo iyi panguva ino kuri kunzi aiwa manurses panguva ino environment yavari kushandira haichavatenderi kuti varambe vachienda kubasa, noda kwekuti working conditions avo pamwe chete nemuhoro yavari kuwana haisi kufadza, uye kuti haisi kuita kuti vange vachiripota for work each and every day just because conditions are not favorable. Mari dzavari kutambira pamwe dzinotoperera kutransport chaiko iwanengwa nemafamilies ekuchengeta. Madevelopments ari kuda panguva inoi ari kuonekwa kunzi zviri kuitika panguva ino yatikuno ZANU-PF is campaigning for another term extension. Panguva ino vachipusha chiti 2030 ndiye President Emmerson Damzo Mnangagwa, but the same people who are running the government vari kuonekwa kunzi vanhu vari kutungamira vari kugunun'una. So vision 2030 zvinenge zvingori the same kana kuti pachachinja, but most likely vanhu vari kutongoona kuti inenge itigona ndiyo. Veda kuma section yetu dzafungira muri kudai pamusoro pechitiko ichi. Musaona subscribe or like achita on the bell icon.